Muzukuru riseko. Inini muzukuru. Kumasoko kune madza kutsindi vanhu vasina kuenda kuchikoro. Dambudziko ndakajoina chechi yemadoko yevanhu mapenzi, n'anga, mbavha, mahure, varoyi. Zvanhu zvisina oda, zvinhu zvakakurana naasekuru anambuya, zvimadza kutsinda napombito. Dai ndakazviziva kuti sangano iri rine zvivanhu zvakadai, handainamata chechi yakadai. Pote chitaura nezvivanhu zvakadai kuti chishiya chechi imwe chete nezvivanhu zvakadai. Baba Johaniso vakutora rabhishi vachiisa musangano kuti chichi pane zvimwe zvinhu zvisina kodzero kuenda kudenga kana kunamatwa nazvo. Ndozvacho zvandiri kutaura, zvanhu zvisina mabirth certificate, zvisina kufunda, zvisina kana oda. Ko nhau yeZanu PF kana vheti yapinda papi? Ini ndati Kobo, iwe hausi Zanu PF ke, hausi musangano, ndiwe Kobo iwewe. Ndikunangana newe ndambotaura zvemusangano. Umusangano wakutaura takaberekerwamo, isusu ndisi Gushungu, Zanu PF, Bloodborne, Zvimba, isusu. DJ Holy Boy. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Know the truth, and the truth shall set you free. Ziva chokwadi, and chokwadi chichakusunungura. Muhondo Yakobo Big Boss Isaiah nani namadzibaba DVD mukuchinjana kwemashoko avanga vachiita kana kuti avari kuita. Madzibaba DVD vazotaura mashoko andoda kuti ndikuudzei, ndikunzwisei on this platform kuti he now regrets joining church yaBaba Johani. Akukungura kuti chinamato ichi chatiri kunamata chachisiri icho ichi, zvatiri kuitiswa izvi hazvisiri izvo izvi. Pakaipa, pataurwa mashoko makuru, pataurwa mashoko mahombe. Saka ndinokumbirawo kana uri pane vanyarikani, pfekawo ma-earphones kana kuti ibva ipapo wonyatsozvinzwira zviri kutaurwa izvi, kuti zvinhu zvacho hanzi hazvichameka sense, hazvisiri izvo. Sometimes I regret. Ndichazonyatsouya nenyaya yacho izere between Big Boss Isaiah namadzibaba DVD. Hondo yacho haisi kupera. Vari kukandirana mashoko day in day out kusvika pakuudzana magaramoyo chaiwo. Amen. Kuti zvinopera sei. But ini ndangofarira kuti vakuona chokwadi chatinogara tichitaura kuti zvamuri kuita izvi hazvisiri izvo, kwamuri kuenda kumuri kurasiswa. Muzukuru riseko. Inini muzukuru. Kumasoko kune madza kutsindi vanhu vasina kuenda kuchikoro. Dambudziko ndakajoina chechi yemadoko yevanhu mapenzi, n'anga, mbavha, mahure, varoyi. Zvanhu zvisina oda, zvinhu zvakakurana naasekuru anambuya, zvimadza kutsinda napombito. Dai ndakazviziva kuti sangano iri rine zvivanhu zvakadai, handainamata chechi yakadai. But manje ndakapinda nemwoyo muchechi umu, ndisina kuziva kuti ndapinda chechi yemadza kutsindi.
zvanhu zvisina kana nomusoro zvinongoita zvinhu zvasatani zvega zvega, kupombana, kuwanza vakadzi, uko zvine namata zvine mushonga, zvine nyoka, uko zvichiita ZANU-PF, zvanhu zvimpudzi zvevanhu, zvinhu zvisina kana nomusoro wese. Chechi zvaroyi zvega zvega zvinge zvine nyoka apa zvakapfeka magemenzi, zvine gera ndebvu, zvinoita zveZANU-PF, zvanhu zvisina kana nebrain yese, zvine mweya yenjuzu, kunamata nezvinhu zvisina kudzidza, wani zvine mweya yenjuzu. Inini ndine degree, ndogara kumalow density, ndine vana vadzidza kumaboarding, ndiri munhu baba ari educated, and apa ndinonzwa izwi, ndine vana vane profita, zvese hama dzangu dzose dzinonamata. Ndosanganiswa nezvanhu zvinge zvingoreva kupomba ndega, kuita sei, zvimbavha zvega zvega zvogara zviri mumajeri. Inini so chechi yakawana Baba Johani, sometimes I blame this church, because zvanhu zvacho zvandakasanganiswa nazvo, chechi iri masowa ari nani, but zvanhu zvacho ndozvisingaiti, zvimbwa zvevanhu chaizvo. Pana kana nemufani kanamatiswe nemunhu akatadza kubwini, munhu akagumira grade 7, munhu ane mukadzi anoshanda, anoningira, anotengesa zvinhu kumbare, mbare gare munhu netsvina iri kwekuye, namata nevanhu vakaberekerwa mumatoirets, matapi, vanhu matapi, zvanhu zvisina kana order, zvinhu zvakakura kwana mukuvisi. Pota chitaura nezvanhu zvakadai, kuti chisheya chechimwe chite zvanhu zvakadai. Baba Johani so vakutora rabhishi vachiisa musangano kuti chichi, pane zvimwe zvinhu zvisina kukodzera kuenda kudenga kana kunamatwa nazvo. Ndozvacho zvandikutaura, zvanhu zvisina mabirth certificate, zvisina kufunda, zvisina kana order. Ko nhau yeZANU-PF kana vheti yapinda papi, ini ndati Kobo, iwe hausi ZANU-PF ke, hausi musangano, ndiwe Kobo iwewe. Ndikunangana newe ndambotaura zvemusangano. Umusangano wakutaura isakaberekerwamo, isusu ndisi Gushungu, ZANU-PF, blood born, zvimba isusu. Ndisu Gushungu yacho isusu yekwazvimba isusu, blood born, zvimba, Dombo Shava, stay. Ubanzwa patuzvona. Saka ine handisi kutaura zvokuti handikuti Big Five haisi musangano. Big Five yakachwa naJulius panhau yezvemusangano wegore. Handisi kutaura zvinhu zvapresident ndingaa zveZANU-PF kana Big Five haina kuisirwa ZANU-PF, yakaisirwa musangano wegore. Ndiri kuti ndo vakuru venyu ivavo. Vakuru venyu ivavo, Big Five ivavo. Inini ndini bhudhi mukoma wavo pakunamata. Ndo zvacho zvandiri kuti iwe vakuru vako ivavo vanoziva kuti inini ndiri mubhudhi mukoma wavo. Mukoma wavo ndini blasi wavo inini. Kududza kuti ivo vafana kwandiri. Ndo pacho bandiri kutaura Kobo nyarara, iwe urama inini. Ndati bvunza vakuru avo kuti DVD akaita sei. Mfana ndikakuridzira iweka, ndikakuridzira mfana unoenda kugena street. Ndochaka ndikutaura hauna history neni iwewe. Uta dzungu, sedzungu rawakanga uchita kuna nababa Amosi. Izvozvo kuti ndiri kuSouth Africa, ndiri munhu ndatoene gore nafu. Hapana ndege ndokwira ndichienda kwese kwandoda, ndiri munhu ini. Handina uri kuita dzungu because kuti ndiri kuSouth Africa. Ndati Kobo uri mainini. Ndoro apene nipinda mugeti. Bvunza vanonyatsondiziva kuti inini mfana bvunza Mozi iye kuti DVD yakaita sei. Bvunza Mozi mukuru wako kuti DVD yakaita sei. Ndokudambura mfana.